Comrades mamukasei, regai tisangane mangwanani ano. Takazoona kuti hazvina kukosha kuti tiadrese nezuro sinzi tange takamirira mukuru wedu Baba Geza kuti vagotaura nesu. Toda kutenda because vazhinji makanzwa zvese zvakataurwa. Mashoko ekutanga andinoda kutaura ndekuti it is upon the Zimbabweans to free themselves. Mhuri yeZimbabwe imi ndimi munogona kuzvisunungura nekuda kwekuti matambudziko amuri kusangana nawo ari kuaffecta imi. Asi mukatarisa the push of this revolution zvanyatsobuda pachena kuti the regime is minding more about power than progress. Isu sevana vechidiki tava kunzwisisa kuti pane a transitional problem pakati pegeneration inofanirwa kutora chimuti pakutungamirira nyika negeneration iripo. Saka dambudziko ratava naro iroro rakutsvaga one or two people who will represent the good cause yatiinayo sevana vechidiki. Izvezvi tiri kuona kuti ibatai zvigananda apo nepapo zviri kutraya kuita false publications. Musi uno takazoona vakutaura kuti Geza has called off the protest yemusi wa17 nekuda kwokuti is anticipating the bloodshed. Hakuna revolution isina bloodshed. Izvozvo ndo zvamunofanirwa kuziva. Tinofanirwa kuilimita, ndicho chega chatinokwanisa kuita. Asi mukaona resistance yevari mupower yakukura to such a point yekuti vanototi mhuri yese Zimbabwe ngaife, vashoma vachibudirira, ikoko kunotori kuuraya, kuzofura nepfuti kudzinga vanhu mumigwagwa kuzadzisa, asi vanenge vakafa nenhamo vazhinji. Tiri kuti vana veZimbabwe, it is not our push to create chaos in the country. Asi mukaona musingaone neziso rimwe chete, zvizhinji zvichamosheka mukati menyika. Our focus is on peace and restoration so that it works out progress. Nyaya iripo, we want to unify the country. But those who are defending power ndivo vari kuita kuti nyika iregedze kubatana. Hapana chakanyanya kuipa pakuti sungai zvigananda. Nyaya iripo ndekuti kana uri mutungamiriri and you are in power, uri kutarisira kuti ari kuti zvigananda ngazvisungwe, ane information yaari kufungidzira. You quickly establish a commission semutungamiriri wenyika kuti munhu wese ainterrogatwe. Then from there you establish a board of auditors vanoisa transparent, because nyaya iripo nde accountability. Asi ukaona mutungamiriri kuti zvigananda hazvisungwe, asi pamusoro pazvo tinoramba tiri mupower nechisimba, hakuna smooth governance inovapo kana utungamiriri huri mupower husina kubatana nevana vari kutungamirirwa. Isu we are not the destroyers, we are the unifiers. Mabatiro ari kuita hurumende ya President Mnangagwa, nyaya iri munyika hazvina kumira zvakanaka. We are working tirelessly now kuti titore nyaya ino kuti tiise pa regional level. Tatanga kuita ma-meetings nema-media consultants, because this is not a joke, it is life and death. Saka mhuri yeZimbabwe, you keep on calling for what you want to see. It is upon you kuti murambe muchipressa the forward button. Ndava nhau iripo ndekuti we need to address ma-issues akafanana nema-issues enzara. We need to address ma-issues akafanana nezvipatara
Nasi uno mkatarisa Zimbabwe is now a regional problem and a burden kuzvipatara zvekunze. Ndo saka kuona kunana Operation Dudula vari kunana South Africa uko. Ma Operation Dudula, they have seen kuti Zimbabwe has become a burden. Today, a word rinoti foreigner, it actually represents Zimbabwe. Nekuda kwekuti we are failing to sort out our in-house problem. Saka nyaya iri kuita kuti mhuri yeZimbabwe ite hands on to the call ya Baba Geza. Inyaya kuti what Baba Geza is speaking resonates with what is on the ground. So, isu tiri ku understanda kuti it's not all about the power, but it is about the progress. Nekuda kwekuti vari kunakirwa neupenyu hava understand, they are busy establishing my initiatives ekudefenda power kuvanhu vari kuchemera progress. Isu we are crying for the progress. One way or the other, it is a mountaintop problem that ZANU-PF is doing nothing, which serves the mass. And the mass is crying because of hunger. What I want to promise President Mnangagwa, you can never silence the voice of the people who are hungry, because the people who are hungry, they are all angry men. That is why muchiona kuti, according to the history, Ian Smith had better finances than the people who are there today. He had better functioning institutions that operate mari dzakanga dziri stable than what is there today. But he didn't manage to silence the voice of hungry people. What is needed here is not the matter of funding the security forces to actually silence the mass. You need to confront the situation, because we are on the position of confrontation now based on the things which is affecting the people. Saka, you are approaching this issue using the wrong initiatives. People will never be silenced. The only stumbling block over this is the unit of purpose. And my initiatives, Murumaona, Vanu, they are all over discussing my problems arikiti karikwa affecta nyika. And Vanu, vari kutsanangurana ma groups. As of current situation, a lot of people are mobilizing on the ground. Tangati chinzwa kuti ma comrades asangana matambudziko kunana Glenville 3 uko. Kwavanga vachita basa. Once you see the citizens coming together to create an initiative yekuti varume iya vadambudziko, every day that goes by, it will always create a chance for you to be sidelined. Saka zvama kuita izvi zvekuti muri kutsvaga vanhu tracking down and creating my problems, hazvisi kuzomboenda kana kukuisai pa better position. Imi chenyu, you must make sure that the accountability in the country is upheld. Isu tirivana. Uye zvakare, there is no way we are going to hate Zimbabwe. Zimbabwe is our country and the only country we have. Saka muri yeZimbabwe, makanzwa Baba Geza vachitaura pano. The voice of the old has spoken. Chekutanga, venue yakachinjwa kubva ku Robert Mugabe Square kuenda ku Africa Square. Asi the most important thing ndechekuti vasina kukwanisa kuenda ku Harare, according to Baba Geza, you can actually protest from where you are, because we are saying no to corruption. Tirikuti zvakare no to mutilation of the constitution. Political immunity iya yatanga tichataura patanga tichiadresana. Takataura isu tikati semhuri yeZimbabwe. It is upon us to build our nation. The issue of defending power
mukasaiona ichaparadza nyika. Asi nhau iripo yanga iri yekutaurirana. Don't centralize the development of the nation and empower the minority, because you are walking in the footsteps of the colonial masters. Ndo zvangoitwa nehurumende yaSmith. Ndo kusaka makajamuka. Saka isu semhuri yeZimbabwe, we don't want to see the country in chaos, but your resistance will always render this country in chaos. Baba Geza vakataura nezve-citizen arrest. Achisiri chinhu chitsva. Kuti revolution ino ibudirire mhuri yeZimbabwe, you need to make sure kuti you participate. Nekuda kwekuti kana revolution ino mukati ndezvana nhingi, the seriousness of your cries will never be noticed. Hatisiri kuda nyika ine dependency syndrome. Problem yatakatarisana nayo is generational transition of power. And we are raising a generation which does not focus much on power than what the generation which is there is doing. We are raising a generation which is going to focus on progress and accountability. Saka chinhu ichi chinhu chenyu imi mhuri yeZimbabwe. Toda kuti muzive kuti we have got ma issues in terms of accountability even to the revolution camp. Ma commanders mazhinji ari kutifonera vachitaura kuti manje toita sei, atina chatogona kukuudzai kuti toita sei, because nesu hatisi kuziva kuti what is the state of disbursements of the funds dziri kuitwa. Isu hatinene mari. Isu chatiri kuda rusununguko. Saka aiwa, just make sure kuti mese muri safe kwamuri ikoko. Taura nema commanders vari pa ground kuti ti establish a diaspora as a command center. Zotaura izvo kuti whatever will be happening, the reliable source of command center is the diaspora. Ndo kwa mchange mchinzwa nyuzi dzakasiyana siyana ikoko. Whatever is happening in Zimbabwe, we want to call the people of Zimbabwe to do it in the spirit of patriotism. Hatina chatinogona kubuda nacho kana tichivaka tapedza kuparadza. Asi remember, protest has got no formula. The problems dzatinoziva ndidzodzo. We need to resolve the issues in the country, and let us do it united. Tichapota tichita vashoma pano nekuda kwemabasa akawanda. Tanzwa kuti the MEF group iri kushungurudza vanhu. Asi chandoda kukuudzai ndechekuti nyika ino inogona kuparara nekuda kwevanhu vanenge vachitsvaga mikana yekudya ivo. Hauna kusiyana neari kuba mari kana uchitsvaga dzvene nekuda kwekuti uri kutsvaga mafavors anoseva dumbu rako. Iwe semunhu wemuZimbabwe, think of generation. Isu pano hatisiri kurwira matumbu. We are of the focus yema generational inheritance, and because of that tiri kuramba tichitarisira kuti tiri ku create a generation which understands
the issues of unity, accountability and progress. Izvozvo zvakanyanya kutikoshera. Saka maside shows ese ari kuitwa, aiwa hapana chatinoda kupikisana nacho. Imi itai zvamuri kuita. Chekutanga, we are not fighting for power, we are fighting for the progress. Chechi2, we don't want to actually sow the division amongst our people, but we are creating unified generation. And at the same time, we are demanding accountability because you are the custodians of our future. Saka izvozvo kana zvichiita kuti youth ichichema izvozvo, munoti tinoiuraya. Aiwa, ndo zvazvakaita. Munenge mafunga izvozvo. But we are not for a bad purpose. We are there for a good purpose. Naizvozvo tinoti pamberi nekubatana, pamberi nerevolution muri yeZimbabwe, itai zvamakaudzwa na Commander Geza, itai zvamakaudzwa nemamwe macommanders ese. Nyaya iripo ndeye kuvaka nyika. Accountability is not about condemnation always. Kana president vane conviction yekuti vese vari kupomerwa mhosva vakachena, let him establish a commission and the board of auditors dzichatanga kujekesa nyaya dzeZimbabwe. Asi hazvigoni kuti nyika inoita nyika isingakwanisi kuva necapacity yokuzvivaka, but munhu oita capacity yokuvaka nyika pachake sedunga munhu. Something is wrong. Pamberi nerevolution, pasi nezvigananda.